Matata pamusoro pematata emudzimai wangu. Pamusoro pematata emudzimai wangu. Pamusoro pematata emudzimai wangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndakataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Ndakataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndakataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Midzimu igondinzwa. Midzimu igondinzwa. Ipai Ini ndinonzi Luke Phiri. Ndinonzi Luke Murambwa. Murambwa. Alright. Yakamira sei nyaya yacho? Imimi sabhuku ava vanonzi Murambwa vanarasha. Inini ava ndiye mukwasha wangu ane ane hanzvadzi hanzvadzi yange yakafa, ndiye mukadzi wake. Ehe. Ava ndivo witness. Inini ndinakavanga. Right. Ini ndinonzi Luke Phiri. Ndinonzi Lepton Phiri. Ndauya mudare raMambo. Ndauya mudare raMambo. Kuzochitaita zvekumangana semuri chambe. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwa. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Munhu akanyora summon akadhaivhita zvinhu. Plaintiff nyora ndeyadefendant. Ndiani akanyora summon? Summon yakabva kwandiri. Akasanganirwa vanoipira vanga ari pamusoro paFrederick. Murambwa haasina, handina kufa nekutaura nemurambwa. Saka Murambwa iwitness, haagoni kugara pakupe garai panhikiri pabridge dare. Right, vaLinton Phiri, ava ndovachambi vachera vatongi vadzvise vapire vatongi zviripo. Yeah. Pamusoro pemunhu, nyaya iri apa inyaya yekuti ndakati ndiri kumbawo svondo rapera, takaita nhamo dzakabva baba dzadarika zvakanaka, basa rakabatwa zvakanaka vaIsraeri. Saka musi wekunoti mangwana acho tabva kuita nhamo, vasara semhuri, vakasara vakugura mbatya. Saka pakugura mbatya kwavakaita, inini nasisipo mani nandaindokoka kuri kumuka nemudiwa uko kwatakaenda, vakasara vakaita zvinhu zvanga variko. Saka vadaro paya, vanoti ivo vakawana dzimwe nhumbi dzakanaka dzavakatora, dzimwe dzanga dzasara dzakanyuka nemvura mudhamu. Saka inini handina kuziva, ndakazofonerwa nemasabhuku ekuBexley kunova kunext farm nesu, vachiti vafonera kuno kudare kwamambo kuno. Shoko raiswa kuno, shoko rabva kuna mambo nekuda kwezvinhu zvekunzi sabhuku Piri, endai muite verification, muverify zvinhu kuti zvakamira sei, titi kuiswa kudhamu kwenyu because dhamu riri kudzimei. Saka ndakabva ndatoenda tendetsvaga kutoivana zviri saka nevanhu vamwe vakatosangana navo vakataura zvinhu inoza kuti kudhamu and asabhuku musanetseka zve, endai munobvunza zvekutsvaga kutsanangura nyaya iri pachena. Inini ndakati handingaiti sekuru nditaure navo. Saka sekuru vakavada navo. Musi wacho vaibuda vaiuya kotaura nezvavangade zvino kuno kuchitaura. Saka vauya kuno kunyaya dzavaifambirawo ndafunga kuti mangwana akaita se vachauya kumba totaura. Mangwana acho vakundikana nekuti varume vachiti vanga vakaneta. Vakasiwa muzukuru wavo ndiye akauya kumba anoti akasvika kumba akandishaiwa. Saka zuva retatu ndakabva ndamuka ndichienda kumba kwavo ini. Madays ari kufamba chero akabva kwamuri muri kunzi Friday vanofanira kuenda vachipinda vadare kuti matata akobva paNovember. Saka ndakati madays ematare akati asina kufambira nyaya dzinoitika dzinoitike mhosva uyezve zvinhu zvake izvi ndozvozvidii hakuna anenge azopa njere. Ndandini vasekuru ndakaona sekuru vakasvika vakanditambira ndikataura navo vakatoshandisikawo navo Vakati no, isusu hatina kuziva kuti vanhu ava kwavakuenda kunorasa zvinhu. Ende isusu zvinhu patakavapa dai vanga vane zvinhu zvavo vasingadi. Vangadai vakakumbira gomba panapa, makomba tinawo panapa. Tingadai takaisa gomba rekuti sorai zvinhu izvi muite sei? Muise mugomba umu tifutsire. Asi hazvina kuti vasiye kudaro. Vakazongoenda vavega vamene kuti vakazoona kupi vakakusvika kudhamu ikoko. Ndikati akaita zvinhu izvi ndiani? Sekuru havana kundiudza vakati munhu aitungamira basa rasekuru nditezvara wangu hanzvadzi yangu ndodhadzi yangu hombe ivo ndovanga vachitungamira mese neurongwa hwese hwaitika ipapo saka ndosaka munenge waona ivo vauya ndova neruzivo kwanga kwazvakaita nezvisvika zvakadaro zvinhu zvakakandwa mvura zvakawanda Nekuti ndakatosvikapo ndobva ndatora hangu picture yandaida kuti ndizouyawo nayo kuti ndizoona kuti zvinhu zvandoreva ndezvizvi. Saka ndo nyaya yandingataure mambo kwamuri ichidimbu yapa kuti tisvike panapa. Yakareba mimba yekufamba vakaita sisi. Yakareba. Akasiya berwo mvura iri kufamba ikusiya midziyo iri pari saka kuti iza kuti midziyo icharamba yakadaro vanhu vachadhonga vachadii Vanhu ava muri kuvaziva here? Hongu mambo tauya navo kudare. Vari kupi vanhu vacho vakapara mhosva yacho? Vakapara mhosva vana vevava nevava asi musha ndowani ndowababa vachangwe vakapa. Sabhuku Mambo. apa ndimune nyaya yakadai Ndinayo kwangu ndiri kwangu. Tiudzei zvakamira sei? Zvakaitika pamombe ndechekuti Ndoda kuziva midziyo ndeyani. Ndehanzvadzi yangu mukadzi wevava. Paakashaika ava ndobva vatora ndobva vanorasa midziyo yacho. Kwete. Ava havasivo vakanorasa midziyo. Vakarasa ndiani? Hanzvadzi dzangu nevazukuru vavo vanasikana vedu ndivo vakanga vaine vatakati. So makapiwa midziyo yemuchakabvu ndobva matora ndobva manotaya ndozvazviri kutaura. Kwete pamwe. Tiri kutadza kunzwisisa tsanangurai nyaya zvandobata mati imi midziyo ndeyenyu imi. Midziyo ndeyehanzvadzi yangu ndeyenyu ndoda kushandisa shona iyo makateerera handidi kuraswa nyaya ndichinhingiri midziyo ndeyenyu imi handiti hanzvadzi yenyu ndobva yashaika midziyo yanoraswa nani muri kuo vakanotaya kureva kuti mhosva yemidziyo yehama yenyu ndimi makatora midziyo yehama yenyu mukanotaya. Handiti mapaona mozivana manje kuti vakanotaya vachona ndivanani. Handiti ndizvozvo. Mombe nehwai. Ndapedza nemi. Saka zvinobiswa nenini. Ndimi munoziva dare mauya kuno muchiti muri kuenda kupi nhai sabhuku? Ini ndauya ndichida kuti ndizosu. Ndimi ndimi mune nhiki mune hanzvadzi ine mbatya dzakaraswa musadzitore kunge nyore kaimi. Ezvino ndatanga nemi nehwai nemoyo nenhingi nemombe yekutora midziyo yemufi vanhu vonotaya murukova handiti mapaona vanhu vanoda kusungwa ava ndipei mazita avo vese. Tipei mazita avo vese. Vanyorei nhingi museyamo. Vanyorei imi munovafonera kuti kuno mhosva yamakaita iya muri kunzi bhadharai mombe nehwai namambo. Kuno vanogara kuSouth Africa vana misha here kuno? Eh, saka tinovapedzera kusvika paningi pamapeto. Vangani vanhu vacho? Eh, umwe neumwe museyamwa. Umwe neumwe. Kune vanhu vachiita mutemo wakaipa kudaro so. Asi vana ava chipupuro changu mumwe vana ava hee vane mhosva asi vaitotumwa nemadzimai akadai. Madzimai ani? Vana vana tete vangu. Ndozvandiri kuti tipei mazita mudhara. Nditi makwa ndoda munhu wandotaura naye achinzwisisa kuti ndiri kuti chii. Tati tipei vanhu vakapara mhosva. Handiti vana vakaita vachitotumwa mukatumwa kunouraya munhu hamuna kupara mhosva here kuuraya munhu nokuti matumwa. Saka ndiri kuti nevakanga vachivatuma vacho ivavo ihanzvadzi dzenyu dzimwe ka eh hanzvadzi yenyu yairoya here inotorerwa mbatya dzichinoraswa murukova. Tiri kuenda kupi nechivanhu? Sungisai vanhu vese imi ezvino muri kuda kuburitsa kuti pane vaituma vana ivavo vaituma vana ndipei mazita avo. Ndekupi ikoko? Kunjanja kwamambo wake ikoko nasabhuku wake ndokwatinomusungira ikoko. Eh. Tingataure zvinhu zvakashata zvakadaro. Mbatya dzemufi dzinonotaiwa murukova. Torai zvinhu izvozvo sabhuku, torai zvinhu izvozvo, zvitorei zvinhu izvozvo musati maona mapeto ezvinhu izvozvo. Ihama yenyu but ndokuudzai kuita kwakadaro pachivanhu munokuona maresults achona kuipa kwawo. Tingatore mbatya dzemufi tonotaya. Handina kutomboziva kuti ndostyle ipi. Ko iye hama yaivigwa sei imi musipo? Aiwa ndanga ndakagara kunoziva mudare nderekuti munoti vanasikana chigovai mbatya dzehama yenyu isu Voti hatitore mbatya dzemukoma idzi tivakunotora kuti vana endai munorasa kunhika. Vana vovhaira kuti tiri kuSouth Africa. Dzakatorwa ndadzi dzakanoiswa ikoko dzakaboka boka dzakameduka ndozvakadi zvazviri right vakagovana govana zvavo. Iye akati zvinhu zvinoraswa mumvura mudhamu ndiyani? Eh, toda iyoyo nyaya yekunotora kunorasa mudhamu iyoyo ndoyatiri kuvariripisira iyoyo. Eh, zvinhu ngazvitorwe izvi zvoparadzwa neimwe nzira. Vangadai vasina kuzvitora kunorasa mumvura murukova mudhamu. Pabanga ndiwo mudhamu munomwa vanhu mvura. Hatiiti zvinhu zvakadaro. Mombe nehwai. Vakadzi vevanhu manje. Vakadzi vevanhu. Sekuru, sumukai nyaya yenyu ndaiona mapeto ayo. Eh. Tipeiwo nhingi rimwe dare tione.